vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mkomanashi pandakaomerwa neupenyu pandainge ndichiri kuDurban, ndipo pandakabva ndachizonoromba ndakatoendeswa pasi pemvura. Ndaifunga kuti ndainge ndakaomerwa neupenyu, asi iko zvino zveupenyu hwazooma mukoma. Ndakakuya vana vangu vaviri kupfukuta zvangu sechipfukuto vana vangu ndiri ndega. Vakafa kane vana vangu. After ndauraya vana vangu ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti handichakwanise kuti ndige ndichiita vana. Chinondirwadza ndechekuti iniwo ndakangozvarwa ndiri ndega mumhuri mwana mukomana, zvinoreva kutoti zita rababa vangu ndiko kutorova kwaraita uku. So ndainge ndakadaidzwawo namukoma wangu mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndava kungogara ndichinetsana nemukadzi. Munongoziva kuti pamba kana pasina mari zvinhu zvinomboita sekunge zvava kurema. Mukadzi aingogara akaramwa achiti ndava kudzokera kwedu. Ndakazosvikawo pakuomerwa neupenyu ndikabva ndati mukoma, kana zvichiita ndibetserei. Saka mukomawo ivo havana kuda kundibudira pachena manje kuti vainge vachingogarawo mu1 room naamai guru. Ndakakwira mubhazi ndiine mufaro ndokubva ndaenda kuDurban. Ndichinosvika paground ndo pandakabva ndaona kuti zvinhu zvainge zvisina kutombomira zvakanaka. We started sharing that same room. Ndainge ndava kushungurudzwa naamai guru, vainge vongogara vakatsamwa unyatsokuona kuti vanhu ava havasi kana kumbowirirana. Apa iwewo uri muhenzi uchiona vanhu vachitukana vachiita sei. Mai guru dzimwe nguva vaikwanisa kunogara panze musikoro wese wezuva vagere panze. Apa imimi munenge mungori vaviri nemukoma wako. Ndakabva ndati mukoma, zviri nani kuti munge muchindikweretesa mari ndidzokere hangu kumusha. Mukoma vakabva avati kwete, ndichakutsvakira basa. Ndakazoti ndawana basa mukoma, still kwacho kwandainge ndichishanda zvinhu zvainge zvakatooma. Things were really difficult. Ndakazoti ndava kushanda paya ndikabva ndatanga kugara kwangu ndega. Guledzi vakatanga kuita sekunge vainge vava kundifarira, but ndaitoona kutoti munhu uyu ainge akatondivenga. So ndakazototi ndava kufamba ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti nyaya yainge iripo ndeyekuti amai guru pavakanopinda mumusha, sezvo kwavo kuchiitwa zvehun'anga nemashavi nei, vakabva vachizoudzwa kuti pandiri ndo painge paine mudzimu wemumusha. Saka vakabva vazotya manje kuti inini sezvo ndainge ndiri munhu aigara achingorotesewa hope nezvimwe zvinhu zvaizotoitika, vakatya kuti ndaikwanisa kuzokasika ndazviziva kuti ivowo vane mishonga yavainge vachishandisira mukoma wangu, uye zvekare kwavo ndo zvavanotoita izvozvo zvekutoshandisa mishonga yakasiyana-siyana. So ivo manje vachinopinda mumusha vainge vaine mishonga yavo yavainge vainayo. Saka hanzi vakabva vachizondipa zvokudya, vakatoita zvokutondibikira. Apa kwava kutokanganisa mudzimu wemumusha uyo wainge ugere pandiri. Zvakazotanga kundipa nhamo zveshuwa mukomanashi. Ndakangoti ndanzwa kuti mukoma vainge vatizirwa at that time, vainge vachiri kugara kuHarare. Ndikabva ndati ndava kumboendawo kuHarare. Ndakaenda kuya mukomanashi, asi usiku hwacho hwandasvika pamba pavainge vachigara handina kukwanisa kurara. Ndakangorara usiku hwese ndakasvinura. Mangwana acho makuseni havana kuda kundimhoresa makuseni ndikati zvimwe kuda I am invading a privacy. Ndo pavakabva vachizotanga kungondifarira. Vakangondifarira kwekanguva kapfupi ndokubva vatondirivadza paya, vakatondipa zvokudya vachiita sei tava kutotamba chikudo. Then from there on vakabva vadzokera zvekare mumamudhu avo. Ndipo pandakabva ndachizotanga kusangana nemabad luck. Ndaiva munhu uya wekuti ndaibata mari, but kubva ipapo zvinhu zvangu zvakabva zvachizodhakwa zvekuti kana mari ndainge ndava kusabata. So mukomanashi ndo situation iyoyo yakaitika kwandiri, uye zvekare ndichizouyawo kuDurban vakabva vachizongoramba vachingowedzera vasingadi kuti ndige ndichibudirira. Hameno kuti why vainge vakavengawo kubudirira kwangu, because vakabva vandivharira madho angu ose andainge ndavhurirwa naMwari nevadzimu vangu. Ndikabva ndadzingwa basa ndokubva ndatanga kushandira umwe muIndia. Zvinhu zvakasvika pakuoma zvekuti ndaishaya kana mari yekutenga kunyange hupfu ndichienda kubasa ndisina kana chandinenge ndambodya. Ndakabva ndati Mwari muri kumusoro kudenga, ndava kuda kumbokupaiwo mukana hongu. Ndakaudzwa kuti pandiri
pane zviripo, but nhasi uno ndafunga kuti zviri nani kuti ndige ndichiitawo zvekunamata. Mukoma nashi ndakabva ndaenda kune imwe chechi ndokubva ndanotendeuka kuchechi kuya mukoma zvikabva zvatoita bed to west. Munoziva inonzi bed to west. Vaya vanoti kubva zvandakatanga kuenda kuchechi zvinhu zvangu zvakabva zvaita senani. Vanhu ivavo vanenge vachinyepa mukoma, vanenge vaine mamwe madhiri. Zvangu zvakatoita bed to west, kutooma kutoti tsi. Paya pandaitomboti ndaiswera muswero wose wezuva ndisina chandinenge ndadya, at the end of the day ndokwanisa kuzowanawo kamari ndobva ndatengawo kahupfu nei. Ipapo ndaitorarama upenyu ndichitodya samambo. Ipapo mukoma nachi zvinhu pazvakaoma ndairarira kana bisiketi chairo. Ndaitenga malemon cream ndodya 1 biscuit per night ndobva ndanwa mvura. Apa mukadzi kumusha kuchanzoziva kuti mukadzi wangu ari kutodawo mari, zvinhu zvakatooma. So ndakabva ndachizotanga kuwirirana nawo nemamwe maNigerian, ndokubva ndachizoenda kune umwe wacho ndikabva ndati, I know you Nigerians, you do not like working like us Zimbabweans. Imi muri vanhu vari very intelligent, pese pamunenge masvika munongoita mari makanyarara, ndibetserewo shamwari. At that time I was willing even kuita zvekutengesa madrugs. Ndikati kana uchitoziva vanhu vari kutoda vanhu vanoita zvekutengesa madrugs, ndiri pano. Panguva yacho iyoyo hama dzangu upenyu hwainge hwaoma. Ndainge ndava kungodawo mari yekuti ndikwanise kudzokera kuZimbabwe. Apo pandakazotaura naye muNigerian uyo akabva anditi pari zvino handina hangu vanhu vandinoziva vari kuita drug dealing, but you know what I can do for you. Pane umwe munhu wandinoziva ane temple yake. Saka ndainge ndisingatonzwisise kuti chii chinonzi temple. Akangonditi ndine munhu wandinoziva ane temple anokwanisa kukubatsira. Mukoma nashi ndakabva ndachizoendeswa kutemple kuya, but ndakazoita research ndikaona kuti temple it means a place of prayer. So tichinosvika pamba pacho, I was even surprised kuti this place of prayer, it was nothing but a beautiful mansion. The one thing that I saw ndezvekuti paiva nedzimwe imbwa dzainge dzichityisa dziri black, like dark black, dzaityisa imbwa idzodzo mukoma. So when I entered into that mansion, imbwa idzi dzakabva dzauya ndokubva dzazotanga kundinuhwidza kune dzimwe nzvimbo dzakavanzika. Ndakachizotorwa ndokubva ndazoendeswa mune imwe room umwe mandakazonzi kana ndichida mari ndaifanira kuti ndige ndichizotendeuka zvekare, ndige ndichizova chisikwa chitsva. But ndakazotendeutswa nechirudzi chandainge ndisinganzwisise, ndichingonzi tevedzera zvaunenge wagona ndizvozvo. Mwari wedu, ende akati Mwari wedu anoziva, anoona, ane tsitsi, haadi kuona vana vake vachitambudzika like zvinoita umwe uya. So kana uri in that moment unotoudzwa zvimwe zvinhu zvekuti panapa zvatava kutoita, tava kutonamata Satani, but iwewe manje unenge uchingofunga mari chete. Ndo zvakaitika ipapo. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndachizopiwa dombo iri ndakanzi idombo rakanotorwa pasi pegungwa. Ndaifanira kuti ndige ndichizorara ndakaribata mukoma. Ndo pandakabva ndachizodzokera kumba. muNigerian uyu akabva ati, wanzwisisa here pawanzi dombo iri uri kufanira kuti unge uchizorara wakaribata, because it is a one in a lifetime opportunity. You will never get this opportunity ever again in your life. Nikati, no, I don't understand. Akava anditi, all right, the only advice that I can give you, unokwanisa kuwana a gloves yerere kuti unorara wakapfeka gloves racho iroro. Ndikati hongu. Akava anditi, unotora gloves right, wobva wazopfeka gloves iroro, then unobva wazoisa dombo iri mugloves kuitira kuti ukwanise kurara wakaribata dombo iri. Wazvinzwa here? Do not make that mistake. So ndakabva ndachizoti paya pandainge ndakuda kunorara ndaiva nemamwe magloves angu andaiwanzokushandisa kana kuchitonhora. Ndakamatora then ndikabva ndazopfeka gloves riya 1 ndokubva ndazopfekedzera dombo iri, ende raita sekunge re-emerald, riri re-deep blue. Ndikabva ndachizobatwa nehope. Ndakangoti ndichingonobatwa nehope ndokubva ndatoona vamwe vakadzi vaviri vainge vakanaka chaizvo. But chakandinetsa ndechekuti vakadzi ava ndaikwanisa kungoona mitumbi yavo kubva pawaist apa
kusvika kumusoro. You could not see from the waist going downwards. Waingoona mvura chete. Vakauya vakabva vati, come, come, O son of man, come, we have been sent to collect you. Ndokubva vatonyangarika. Ndakati ndakarara pambedha paya, I felt something that lifted me from the bed. Chinhu chiya chakanditakura ndokubva chazoenda neni. Immediately when I was outside, I did not see location, ikoko kwacho kulocation kwandainge ndichigara, but ndakabva ndazoona kuti kamukuku kangu kainge katovawo pakati pegungwa. I got so scared, ndikabva ndatanga kuchema. The moment yandakada kuti Jesus Christ, mukoma pakapenya imwe mheni, ndikaona imwe ngirozi iyo yakaburuka ichibva kudenga, but yainge iri yedark, ikabva yanditi, shut up, what are you trying to say, shut up now. Vakadzi vaya vakabva vabuda mumvura vakabva vati, forgive him, O our Lord, nekuti haana chaanoziva, achiri mwana mudiki, mwana mucheche uyu, haana kana chaanoziva. Ngirozi iyi mukoma yakabva yazonyangarika. Ndakatorwa ndikabva ndazoendeswa pasi pegungwa, asi vakadzi ava vari vatatu vakabva vati kwandiri, tanga takuda iwewe nemwoyo wedu wose kuti unge uchizova our partner. Vakatoti our sex partner in the spirit, asi zvawatoita izvi watokanganisa. Sei wazodanidzira zita remurume iyeye? Zvino chitarira uone kuti wazokonzeresa punishment yako hatisati taiziva. Kana tazosvika kumukuru wedu, ndiye achaudzwa punishment yako. Zvose zvaiitika ndiri kuhope mukoma. Takasvika pasi pegungwa paya, vakadzi ava ndipo pavakabva vazobuda mumitumbi yavo. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Like paya pandanga ndichikuudzai kuti from the waist going down waingoona mvura chete. Saka mvura iyi yainge itori part yemabodies avo. Vakabva vachizobuda mumvura imomo even though tainge tiri pakati pemvura mugungwa. Ndokubva ndatoona kutoti vainge vatori vakadzi vainge vaine zvimiro zvakanaka. Ndikabva ndatotanga kutoita mafeelings navo. Ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndazonoradzikwa pamusoro peimwe table. Vakabva vati kuti tinge tichizozadzikisa marituals acho. Vose vari vatatu vaifanira kuti vange vachizoita zvavainge vachinzwa kuda neni. Vakarara neni vakadzi ava. Handizive kuti kwenguva yakareba sei, kusvika ndava kunzwa kuti pasi rainge rava kudengenyeka. Vakadzi ava vaitorakidza kuti zvino vainge vapindwa nekutya, ndokubva vadzokera zvekare mumitumbi yavo. Iyo mvura iyoyo yainge iri yeblack. Ndokubva ndachizoona imwe nyoka. Nyoka iyi kuti nditi yakabuda nekupi handina kunyatsokukwanisa kunzwisisa, but yaitotaura neni even though yainge isingaburitsi mazwi. Yakabva yatanga kuvatsvaka vakadzi ava, izvo vainge vakahwanda pazasi petable, pamusoro petable apo pandainge ndakaradzikwa, ndipo payainge yakazvimoneredza pandiri. Ndokubva yazovaona. Yakatanga kunetsana navo vakadzi ava. Then vakadzi ava vakabva vazoti, isu hatina kuzviziva kuti ndo zita raachadanidzira iroro. Saka nyoka iyi yainge yakatokuvara. Ndikabva ndabvunza umwe wacho kuti ko yakuvadzwa nenyi? Umwe wevakadzi ava akabva ati, nekuda kwekuti wadanidzira zita risingatendedzwi kudanidzirwa mukingdom yedu, saka yabva yakuvara. Tichanzwa kuti punishment yako ndeyei. Zvose izvi ndainge ndisina kana kumbozviudzwa, and it is obvious kuti munhu kana ukavhunduka, naturally I think munhu wese ari panapa anokwanisa kutenderana neni kuti unokwanisa kungoti wavhundutsirwa paya woti amai kana kuti Mwari wangu kana kuti Jesus Christ. Ndo zvakaitika ipapo. Ndakavhunduka nekuda kwezvandainge ndaona. Naturally ndikabva ndangoti Jesus Christ, and that was my punishment. Nekuti pandainge ndaendeswa kukingdom kwavo ndakataura zita risingatendedzwi kunzwikwa kutaurwa, uye zvekare kana kutonyorwa hanzi hazvitotenderwi kukingdom kwavo ikoko. Saka punishment yacho yekutanga
ndakanzi painge pachazodiwa ropa remwana wangu uye zvekare neropa reumwe mwana wangu kuzadzikisa mhiko. Ndakabva ndatanga kuchema ndikabva ndanzi kunyange ukachema zvinogoshandei. Mukoma ndakazongoita mhiko dzacho idzodzo dzekuchekeresa vana vangu on that very first day. Mangwana acho makuseni ndichimuka ndakabva ndaona kuti painge paine kabhegi kainge kaine mari, ndikanzi mari iyoyo ndaingofanira kungoishandisa kuti ndinge ndichidzokera kumusha, ndiyo yainge ichazoshanda parufu rwemwana wangu. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndakafamba mubhazi ndiine mari yainge yakawanda yaisvika kuma 200 and something thousand. Then handina kana chandakambotenga murodhi, vamwe vachitenga pamarecess. Ndainge ndakangogara mubhazi ndichikuvara nenzara. Ndakazoti ndasvika kwedu kumasvingo, mudzimai wangu akauya kuzonditora. Ndakati ndichinotarisa mwana wangu, mwoyo wangu ndakanzwa mwoyo uchirwadza kuti zvino yatova nguva yekuti mwana wangu ange achizofa. Mwana akazoti aenda nevamwe kumombe, akabva azotungwa nemombe ndokubva azonzi ainge atyoka mbabvu, akazoendeswa kuchipatara. He never recovered. Ndikatanga kushandisa mari iyaya. Kuna madhamu ndakangovaudza kuti ndainge ndakweretesiwa mari iyoyo neumwe wandainge ndasiya kuSouth Africa, my best friend ainge anditumidzira mari. Ndikatokwira ndikatoenda mutown ndikatoita sekunge ndainge ndaenda kunotora mari pamukuru. Ndo mari dzandakazoshandisa pafuneral yemwana wangu. After that mwana wangu umwe wacho akabva atanga kurwara manje. Ichi chainge chava chibayiro chekuti ndinge ndichizokwanisa kutanga kushandisa mari iyoyo. Mwana akarwara zvekare ndichishandisa mari iyaiya ndokubva achizofa. Ndikamutengera coffin rainge rakanaka chaizvo. From there on ndo pandakabva ndachizoudza madhamu kuti ndainge ndafunga kuenda hangu kunoita zvechikorokoza. Vakati it is okay. Mukoma kutaura kudai namadhamu tigere bo, but vana hatina. Ndo confession yangu iyo yandiinayo. Zvasatani hazvibatwe, ndiyo advice yangu kune umwe munhu uyo ari kurara nenzara nhasi uno, who does not even know what are they going to eat. Zvasatani hama dzangu hadzibatwe. Satani haatomborina kana tsitsi nemunhu. Fungai kuti ndakangoitawo mistake. It is a simple mistake yekuti zvechokwadi kana dai kwanga kuri kunzi sezvandakaudzwa nawo maNigerian kuti ndimwari ane tsitsi kudarika mwari watinoziva, nhai ungazopa punishment yakadaro here kuti kungodanidzira zita nekuti wavhunduka obva watonzi mwana wako ngaafe. On top of that ndobva ndachizouraya zvekare umwe mwana wangu kuti ndikwanise kutanga kushandisa mari. Zvasatani ndinodzokorora zvekare kuti hazvibatwe. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Advice yavo mainzwa here? Hanzi zvasatani hazvibatwi. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi zita raJesu haritotendedzwi kuti unge uchiritaura in the dark kingdom. Haritendedzwi kunyorwa pasi nekuti kana ukaritaura nezvaro hanzi pane zvinoitika. Hanzi nyoka iyi yakauya kwandiri yainge yakakuvara because ndakangoti Jesus mushure mekunge ndavhunduka. Yo, just imagine kuti koma prayer warriors pavanonamata, maybe that is why they face so many spiritual attacks. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo nezvayo zvekare nyaya iyi mucomment section.